Vadikani mfaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero. Tiri muchirongwa Mike Samba Show, chirongwa chinotipa upenyu. Asi hatigona kungopinda muchirongwa nhai tisina kumbotanga tatenda vakotsveri vedu vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose, vakotsveri vedu vedande mutande. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka, muchazozviona kuendeka kwazvo. Pachikuva pano tiri kurakidza pasi rose kuti aiwa kuZimbabwe variko vanoitawo izvozvo zvakasiyana siyana, nekuti tikatarisa zvikuva zvevatorwa tinoona vanhu vakasiyana siyana vachipembererwa kuti ava vari mundima yakati, ava vari mundima yakati. Tinadzo kuno kuZimbabwe ndima dzakasiyana siyana. Ndine chikomana chechidiki, regai nditi ndimupe mukana wekuti azvisume kwamuri. Wakadii hako? Ndinofara mama. Ndinofara. Kwabviwa kwakadii? Kwakanaka. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinofara kana uchifarawo. Ndingade kuziva kuti zita rako kana ndati zvisume kunyika unonzani. Tozoti mazita akawanda, mamwe ndeemadunurirwa, mamwe ndo mazita chaiwo chaiwo. Saka iwe unotiudza aunosununguka nawo. Rangu zita ndinoitwa Kudakwashe Rice. Ndiri munyori, ndoita poetry, spoken word, ndoitawo futi zvemafirimu zvakasiyana siyana. Zvakasiyana siyana. Aiwa, tinokuchingamidza pachirongwa chemhemberero. Mukaona takudaidzai pano zvonoti basa renyu tinenge tarinzwa nemaungira, tinenge tichiteedza tichiona kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu. Netembo tinoziva kuti mutauro unenge wakawanda, unoita semutauro wevakuru, unoita semutauro wakadini, asi une uchenjeri nedzidziso. Wakatanga rini zvenetembo izvozvo? Kana kuti tisati tasvika ipapo ndombokupa mukana wokuti chimbondipa nhoroondo yezvaunosununguka nazvo kuti wakabvepi, nekuti haungotanga wapa stage. When I first started, ndiri mudiki ndaifarira zvemadrama nezvekuactor, and I was a dancer. Ndaita zvekutamba nezvekuona madrama, street theatre, ndo ndaifarira kuona ndichitedzera iya. Chero kumba pauya vaenzi ndaitamba pakati peroom vanhu vachiona ndichitamba street theatre yayo. Ndichokufamba ndakazosangana nevanhu vaita zvekudetemba, ana Nyanduri. Ndikaona kuti pane simba stereki ririmo mukutaura, muchitaura nyaya zviri kuitika kwauri nezviri kuitika munyika. Ndakati aiwa, izvi ndizvo zvandida kunyatsoita izvozvo kudetemba izvo. Ndizvozvo chaizvo Nyanduri. Ndinoziva kuti kazhinji kuti vanhu vanoti simba rehove riri mumvura. Saka ndaida kunzwa ikoko kumumvura mako imomo kwacho kumba, asi ndatoona kare kuti kana kumba vaikupa mukana wokuti vatambire, vaikupa zvinoreva kuti vaive nerutsigiro rwavo. Wakaona rutsigiro rwakadini panyaya yako yekusarudza ndima dzako dzeupenyu? Aiwa, mai vakandikurudzira zvisingaite. Vandikurudzira zvese zvandaita. Pandaita zvekutamba vandikurudzira, pandaita zvekuactor vandikurudzira, chero pandingatanga zvekuita zvenetembo vandikurudzira zvisingaite futi. Ndizvozvo chaizvo. Kuchikoro vakazviona here uri pazera diki kana kuti rakazoonekwa wapazera guru? Ndanzwa kuti wakatanga zvako uchizviita kumba, asi pazera tikamboti unofunga kuti waive nemakore mangani? I think pamwe ndine 10 years ikoko. Ndakazoti ndichifambe ndakukura ndo pandikaona kuti aiwa, simba rangu chero riri mukutaura nemukuudza vanhu nyaya nekuita detembo. Ndizvozvo chaizvo. Isimba rakanaka, ibasa rakanaka. Ndima vadiwa tariri nevatereri, tarisai kuda ndo ndima yake yari kufamba nayo neupenyu. Zvino vamwe vanenge vachingoti kamwana kakataura kumba kunzi iwe uchataurisa satete wako nyarara iwe, uyu anotaurisa kunge baba mukuru. Hamuzomboziva kuti anopedzisira achiite kurudzirai, sakurirai, simudzirai zviri kuitwa pamwana, asi mochimupa gwara rekuti anozvifambisa sei. Ndanzwa uchiti unoita zvekutaura ngano, hatingati mastories, nekutaura zvakawanda wanda. Nyaya dzaunotaura idzi unodzionepi? Ndinotaura nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika muupenyu, mukufambidzana mevanhu, hama, shamwari nezvinhu zvakasiyana vanhu zvavanosangana nazvo. Zvinhu zvakasiyana zvinosangana navanhu vechidiki, mukukura kwavo, machallenges nekuremerera kwavanenge vachiitwa neupenyu. Saka zvinhu zvakasiyana zvanenge ndichitaura nezvazvo muupenyu. Ndizvozvo chaizvo.
ndizvozvo chaizvo ibasa rakanaka rekutarisa zvinenge zvichiitika muupenyu, rekutarisa zvichipa vamwe pundutso, because zvinhu zveupenyu kazhinji zvatinotarisira kuti kana tichinge taona zvinhu zvatinoda kufamba nazvo, tine ndima yatinofamba nayo, otanga wabvunza kuti ko inini zvinondibatsirei, ugobvunza zvakare kuti ko vamwe vangu zvinovabatsirei. Ngano dzaunotaura idzi netembo dzaunoita idzi unozviita uri kupi nguva zhinji, pazvikuva zvipi? Kazhinji kacho ndinosangana nemaplatforms vanhu vanenge vachiita zvokuunza, vanhu vanoita zvetembo wouya woita netembo dzavo. Kazhinji kacho ndinogadzira ari mavhidhiyo andinoisa painternet. Ndosaka vanhu vakawanda vachikuziva. Saka vanhu vakawanda vachiziva. Aiwa, ndizvozvo uri kuita basa rakanaka. Ndakaona pane imwe ndoziva zvangu kuti pano tiri kutaura nemutauro wedu wekuno watinodada nawo, nokuti mitauro yedu 16 16 languages dzese idzodzo. Kana munhu achigona aiwa tinongopururudzira kuti mitauro yedu yese asi nasi tiri kutaura zvedu nemutauro wechishona. Wakanyora imwe nhetembo yako yawakaita inonzi enough. Kana tichiti enough tinenge tichiti zvakwana. Waida kuti usvitse chii kuvanhu? Ndaitaura nezve kuva enough iwe semunhu nerudo rwaunenge runaro nemunhu. Chingotaura kuti kazhinji kacho unenge uchiita kunge zvinhu hazvina kukwana, but zvinhu zvakakwana, zvakakosha kuzviona sezvazviri. Ndizvozvo mashoko akanaka kuti munhu ngaaone kukwana kwezvinhu, asi kana munhu achidiwa zviye zvawataura zverudo izvozvo, anonzwa here kuti zvakwana kana kuti rudo chinhu chinoda kuramba chichipamidzirwa? Chinoda kuramba chichipamidzirwa, but munhu iye anofanira kuziva kuti sezvaari iye ari akasikwa akakwana naMwari. Ndizvozvo mashoko akanaka edzidziso ewaye kuti zvauri izvozvo zvakakwana, zvauri izvozvo zvakanaka. Ndakaona uchiedza kudzidzisa zvikuru verudzi rwekuno kuti vamwe vacho vari kuedza kuzvisandura nokuzora mafuta kuti vafanane naMrs Trotsky kana kuti vafanane naMr Jones. Sei uri kuudza vanhu kuti kuzvisandura hakusiriko? Nyaya yandainyanya kuda kutaura chaizvo ndekuti chero uri munhu anoita izvozvo zvekusandura ganda, zvekusarura uchizvisa makeup, usazvione kunge izvo ndo zvinokunakisa. Iwe uri zvauri wakatonaka wakadaro because Mwari akakusika wakakwana kudaro. Ndizvozvo chikomana chiri kutaura mashoko akadzama, hanzi zvamakasikwa makaita makatonaka makadaro, nekuti imomo muganda umu wakataura nemushonga urimo wakaiswa naNyadenga wekuti tinenge takuubvisa. Saka kana tinenge tabvisa zvakaiswa naMwari, dzimwe nguva tinenge takuzvitapudza, takuzviyanika kuzvirwere zvakasiyana siyana. Ndizvozvo. Ndakaona wakabata chaizvo, asi pandakatitarise ndakaona kunge kukwana uku wanga uri kunyanya kuudza mwana musikana. Handizivi kuti mwana mukomana aripo here apa, nokuti ndakakunzwa kutaura zvenzara, ukataura zveganda, ukataura izvi, ukataura izvi. Tikafananidza vakomana nevasikana kana kuti varume nevakadzi vanowanzoda kutiza zvavari ndevapi mukuona kwako sanyanduri? Sekuona kwangu vese chitaura chokwadi, sekuona kwangu vese. Munhetembo iyi ndakatonyora futi nezvevakomana. Manyorero andikaita ndekuedza kuratidza iyo pressure yavanoisa kuvasikana kuti vanoda kuti vasikana vazvinakise. Ivo vakomana ava pavanenge vachitarisira musikana kuti azvinakise, ivo vanomboitawo here chidaka-daka chekuti vazvinakisewo kuti nhasi kana ndaenda kumukomana wangu ngaandionewo ndakanyatsoita zvakadai, kana kuti ivo vanongofunga kuti musikana ndiye anofanira kupiwa kakumanikwa ikaka, pressure iyoyo kakumanikwa ikakaka. Vakomana vanozviitawo panyaya dzemari idzodzo, kuzviita kunge vane mari yavasina, vanoita kuda kurarama upenyu hwekuti ivo havakwanisa kurarama upenyu hwakadaro, vachida kuratidza vanhu kuti aiwa inini ndinazvo, but pari pachokwadi ivo vasina. Tsumo yedu inoti murombo munhu, vanhu vanomboishandisa
shandisa here kana kuti munhu wese ari kuda kuedza kuvangana mazuva ano murombo akuonekwa kunge haazi munhu, haachasanganiswe pane vamwe vanhu nekuti iye anenge asina chaanenge achikwanisa kupa. Chinhu chakashata isingaita chekuti kana usina chawakukwanisa kupa vanhu vanogona kunge hauzi munhu. Vadi vatariri, zvinosuvisa nhai zviri kutaurwa naNyanduri wedu kuti vanhu mazuva ano vakuyerana nechikero chekuti unei chawakabata mumaoko, unei. Asi pakurudziro iri pano ndezvekuti hakuna asina chokupa, hakuna asinai chokupa, nekuti izvozvo zvaunenge uchifunga kuti handina chinangana, pamwe iwo unopa zano. Handiti mukuona ana Nyanduri wedu vanotipa mazano ka, vanotipa pfungwa, vanotiudza nyaya dzimwe dzatinovhunduka kuti iya ndozvazvakaita. Saka mudikani, usatambudzike zvako kuda kufanana nangana, wakakwana, wakaita zvauri izvozvo, unogona kupa ushandiri hwako. Kuna umwe anotongotsvagwa kuti dai ngana anga ari pano, izvi zvese zvakati bvubvu izvi zvingadai zvabviswa, kana kuti huni dzashayatsemura idzi ngana anga aripo. Saka mukomana ari kutaura pamusoro pekuti wakakwana, zvakakwana zvatinazvo. Hanzi musika vanhu kana achipa anopa zvakakodzera, zvakaenzanirana. Nyaya dzaunotaura unotarisa zera here kana unyanduri hwako unotarisa zera here? Nekuti kune vamwe vanoti ini ndonyorera vechidiki vari pamagwaro kana kuti rekupuraimari, koitawo vamwe vanoti ndinonyorera vakuhigh school, vamwe voti aiwa ndinonyorera. Iwe unonyorera vapi? Kazhinji kacho ndinonyorera vari pakati pemazera 18 to 35 ndipo pandinonyanyotarisira ipapo. Vanhu vekuti vanenge vabuda muchikoro, vakurarama upenyu hwavo, vanhu vakusangana nemachallenges akasiyana muupenyu. Ndizvozvo wakasarudza panooma upenyu, panonzi dzimwe nguva paye tikaenda kunobwereka zvinombotaurwa nevarungu kuti munhu anenge growing pains, ipo paendo panorwadza kukura, panorwadza kukura. Tikatarisa marwadzo ekukura ipapapa, vangasangane nei pamazera wasarudza kubva ku18 kuti chinosvika ku35, zvavangasangane nazvo ivo zvaunoda kuti vachenjerere kuti aiwa kana muona izvi musafe, kana maona izvi musapatike, kana maona izvi itai zvakati. Kazhinji kacho vakawanda vandikasangana navo inini, vandikataura navo, vanomwanzowanika nechallenge yekuti vachibva kupedza chikoro vakushaya zvekuita. Mukushaya zvekuita imomo vanobva vapinda mukutora madrugs, vakugara pakona, vakuswera vakangorara vasingaite zvakanaka. Vamwe vacho vakusangana nemachallenges ekuti havasi kuziva zvavari, vari kutarisira kunyika kuti vaudze ivo kuti ndianani. Nyika zvainoita inokunyepera, inokupa zvokuita zvisirizo zvakasiyana nezvaunenge uchifanira kuita zvakufanira kupiwa naMwari. Ipapo ungapatsanangure here ipapo kuti kune vasiri kuziva zvavanoda kuita, nekuti munhu nemunhu ane chidaka chake. Pada ungatobatsira umwe munhu ari kutandadzana nesu, zvaunoda kuita unozviziva sei? Nokuti kune mumwe ari kuzingaira. Tese tiri panapa takapiwa ndima iroro takapiwa naMwari kuti uriwane urizive unofanira kudzokera kuna Mwari, wotaura navo, wokuudza kuti aiwa neupenyu hwako unofanira kufamba so, ende ivo vokujekedzera nzira yako wotanga kufamba nayo. Mashoko makukutu. Uri muparidzi here? Unotaura zvakanaka kudai? Ndiri muparidzi kuyouth. Unooneka ndanzwa mashoko ako. Muparidzi panapa ari kutiparidzira kuti kana muchida kuziva zvamunoda kuti muite, hanzi kungonamata, kubvunza nyadenga kuti Mwari inini basa rangu nderei. Tikakwereta izwi rechirungu purpose. Munhu wese ane purpose yake. Zvino kana wangoita gunda musaira, mukwasha wezuva, anongoswera achifamba, hauna kuziva. Asi tinokutenda nechenjedzo yauri kupa ipapa. Ipapa pamazera awabata-bata apa, ndipo paye panopinda zvakare rudo. Rwekudanana. Ndipo zvakare panopinda wanana. Ndipo panopinda zvakare. Panyaya yekudanana uri kuona kuti vanhu vari kutorana here zveupenyu kana kuti mazuva ano tiri kunzwa kuti kune mujolo.
Mjolo yanetsa. Iwe sanyanduri ungati kudi nekuti wandiudza mazera unoda kunyanya ushanda nawo. Saka tiri kupenengura tichitarisa zviri mumazera iwayo. Mujolo. Kazhinji kacho kana usati wa asi rega ndimboutsanangura pamwe ndingadaro semusikana awo kare ndichiutsanangura zvisiririzvo. Ine manzwiro angu andinoita mujolo. Hanzi vanhu vamazuva ano vasisina nerudo rwuye rwokuti munhu wangu. Vanoti kana uri mujolo ndowokuti iwe ukadanana nemusikana munodanana, ukamuona aine mumwe mukomana hauna basa nazvo, iye akakuonawo uine musikana haana basa nazvo, ndaugona mujolo. Zvakadaro zvakashata. Unosemesa. Ndizvozvo zviri kuitika. Unorutsisa nhasi ticharutsa pano asi taurako. Zvakadaro hazvina kunaka mama. Haiwa zviti. I think zvakangokosha kuti ukawana munhu wako mofambidzana zvakanaka, moramba muri mese. Moita kuti mogadzira rudo runobatsira muchibatsirana kukura imomo. Asi kazhinji kacho zviri kuitika vana vechidiki vakupinda murudo vasati varedi. Pane chirungu chandikaverenga nezuro chaicho chaitaura kuti with love you don't have to be just willing, you have to be ready. Saka kungoda munhu it's not enough. Kungoita mawira mombe. Aiwa achina kunaka. Unofana kunge wagadzirira. Unofana kunge wagadzirira uri ready. Tikada kutora futi zvakataura muBhaibheri, Adam asati awana Eve pane zvaakatanga apiwa kuti iri ndo basa rako, ita izvi, ita izvi, ita izvi. Agadzikana adaro abva azopiwa Eva, wabva azogara vese. Saka chikunetsa mazuva ano vana vechidiki kumhanyira imomo vasati vazvigadzirisa upenyu hwavo. And kakadaro vanobva vaita rudo rwekuti havana basa naro stereki because vari kuziva kuti havazi serious nazvo. Ndizvozvo mashoko akanaka, asi munoziva mashoko akanaka echokwadi, chokwadi chisina kugombedzerwa. Dzimwe nguva chinobata vabereki mwoyo, dzimwe nguva chinobata vakwegura, dzimwe nguva chinobata zviri kunzi irworwo rudo rwamunenge muchiita pamazera enyu irworwo. Nyatsozvifunga kuti ndiye munhu wandiri kuda here, nekuti vamwe vari kungoita mawira mombe kakuti ava vakamira vari vavira, regai ndimirewo wangu uyu, regai ava vakadai vakaenda nezuruku, regai ndiendewo ikoko. Hanzi hazvisirizvo. Tsvaga wako munhu. Vamwe vanobva vati hanzi chako chitupa. Hakuna munhu wako. Ndozvatonzwa kana ndakambozvinzwa pachirongoma munhu ataura kuti aiwa chako chitupa hapana nemunhu. Vadikani, munhu kana watsvaga munhu wako, madanana, masanganiswa murudo, ndozvatiri kudzidziswa panapa pamazera iwaya. Tinoona zvakare tichiri pamazera iwaya tisati taenderera mberi. Tichiri pamazera awataura iwaya. Mazera aya anoona kuti vabereki vanenge vakati pusei. Vamwe vemazera edu vanenge vakati pusei. Ava vazivi avaziva. Ungati kudine nyaya izere dzimwe nguva vamwe vemazera edu kuti vanoziva nhando. Munhu wese wese anenge achingonzi akasara uyu. Akatana avazive. Ungati chi vabereki avazive here? Amane shamwari dzakatipoteredza atizive here tisati tabva pazera iroro. Sekufunga kwangu vana vechidiki nevabereki tofanira kusangana navo nechepakati mbichana. Vana vechidiki mukukura kwavo pane zvimwewo zvavari kuita vachisangana nazvo zvavari kunzwisisa. Kwozoita zvimwe zvokuti vabereki ndivo vanokwanisa kutibatsira nazvo. Asi tofanira kusangana navo nechepakati tichinzwisisana. Ichiita pachirungu vanoti dialogue ichiitika kubva masides ese. Saka vana vechidiki vachikwanisa kutaurawo nevabereki vachipiwawo pundutso, vachipiwawo vachiratidzwawo nzira yekufamba. Vanhu vachikuru vachititeererawo futi sevana zvatiri kusangana nazvo vachinzwisisawo towana kutaura tese. Wataura mashoko akanaka chaizvo. Ndinoimba kuti vatariri vevana nevabereki muri kunyatsozvinzwisa kuti hanzi ngatisanganei pakati, nekuti mazera edu akatosiyana. Ngatisanganei pakati, ngatinzwei zviri kudiwa nemwana. Iye mwana ogonzwawo zvamuri kuda. Kana masangana pakati, ngatimboti amai vati hauende, hatiwazionaka. Pamwe kune jocho, pamwe kune kutambwa, kana kuti kune zvizvi, mai kana kuti baba vati hauende. Munotauriranaka kuti aiwa ngatichitaurirana panguva. Handiti kuti musangana pakati kuti iri kupera nguva, mwana anobva kuzwa kuti zviri kupera mangwana kuseni. Ipapa muri panguva dzekuti 7 o'clock dzemanheru. Vabereki voti aiwa kahungaende kuno kwakadaro. Saka munofanira kuti muende pakati. Motaurana kuti kunze kwokuti unorara ikoko, iwe uchidzoka panguva yakati. Asi hero jira kufuka kana kuwarira nekuti
kunzwisisana kwakakosha. Hatigoni kuti vana vedu vanzwisise zvatinoita, ivo havagonawo kutinzwisisa sezvatinoda. Saka pangade paitika tora izwi rechirungu, panoda yatingati compromise inoitika kana kunyange muwanano, nekuti muwanano vanhu vaviri vakatosiyanaka. Saka mumwe munhu anotogera zvimwe zvaanoda kuti akwane uku, mumwe wogera zvaanoda kuti muende pakati. Ndinofunga kuti ndizvo zvatingaite izvozvo, asi pachikuva chinotoda kuti tiudze vana kuti vabereki vanokudai chaizvo, vatariri vevana vanokudai chaizvo, nemiwo vana tinoziva kuti munoda vabereki venyu zvakanyanyisa, asi tinokutenda nekuti panzira yekuti vangafambidzane sei. Ndakaona wakati hold on me. Handi ngatipindie mairi chinzwi. Hold on me. Ndaitaura panyaya yewanano iyoyo yokuti inini ndine zvandiri kurwisana nazvo, iwe une zvakurwisana nazvo, asi mukurwisana nezvandiri kurwisana nazvo ndibate kuti ndingakwanise kubatsirikana nezvandiri kurwisana nazvo. Zvinonyatsorwisana nazvo ndezvinokuti munguva kuti undityisa kakudaka kuti pane zvandiri kurwisana nazvo, madhimoni here chiko, nokuti uyu akati pane zvandiri kurwisana nazvo amupedzisire makutyisidzirana manje. Sei musingabude pachena nezvaunorwisana nazvo? Akazhinji kacho vanhu hawaudzane chokwadi. Pachakakosha kuudzana chokwadi kuti aiwa inini ndikunyanya kufungisisa, ndine chirwere chepfungwa, ndine zvairi kuitika kumba, ndikurwisana neizvozvo. Ko iwo pakuona kwako sanyanduri chinopa munhu kuti asataure chaizvo zvaari kunzwa chii? Kazhinji kacho varume vafarira kutaura chokwadi nezvezviri kuitika mumwoyo mavo, vanongozvichengeta kwavari. Saka vanhu vanonyepa ka? Vanhu vanonyepa. Vamwe vanonyepa. Chokwadi chisina kugombedzerwa, nokuti vamwe vanozotaura kuti ndosaka vakazonzi varume, ndokuti ava vanhu vanozotaura zvavo ndo vanozoti varume. Chokwadi icho handizivi kuti ndo chokwadi here vadiwa tariri nevateereri, asi chiri kutaurwa nemumwe wavarume kuti dzimwe nguva kuti chokwadi chibude mumunhurume zvinotadzika. Asi ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti makudziro atinoita vana vakomana, pada ndisi tinokutadzisai, pada munozvitadzisa mega, nekuti ndo mukomana anenge achinzi varume havachemi. Varume havadzimbirirwe indodha ikale, haucheme munhu womurume. Saka manje kuti uchitaurira munhu kuti ndachema nekuti ndandarwadziwa, zvaakukudzikisa. Saka isusu panapa kurudziro iri pano pachikuva kuda, unoda kuti kudii? Kuvanhu ava vasingade kuchema, kuvanhu ava vasingade kurakidza kuti zvapresa. Unokwanisa kubatsirika kana waudza vamwe zviri kuitika kwauri chaizvo. Kana uchirarama nguva yekuti zvinhu zvakaoma, uri kuchema, urwadziwa, pane zviri kusangana newe, unofanira kutaura nevamwe. Mukutaura nevamwe imomo unokwanisa kubatsirikana. Unovasarudza sei vekutaura navo? Nekuti dzimwe nguva tinoona kuti kana wataura, pada waenda kune shamwari wataura, shamwari yakudzoka futi kumunhu wako kuti zvauri kuona kudai zuva zvinhu hazvina kumira zvakanaka, mazuva ano zvakadai. Kana kuti uya adaiwo, unosarudza sei vekunotaura nawo? Nokuti ndoziva kuti mukati meupenyu unoda rimwe bendekete rekunochema uri pariri. Dzimwe nguva uri kuona kuti izvi hazvidi kumba, izvi zvinoda shamwari, izvi hazvidi shamwari, izvi zvinoda kaunsela, izvi hazvidi kaunsela, izvi zvinoda ngana. Unosarudza sei munhu wokutaura naye? Hamukusarudza imomo munonetsa zvamo, asi sezvamataura zvinhu zvakasiyana-siyana zvacho unofanira kuva nevanhu vakasiyana. Unofanira kunge une shamwari yaunotaura nayo, unofanira kunge une kansela yaunotaura nayo, nehama yaunotaura nayo, kusiyanisa vanavo. Bari kazhinji kacho chokurudzira kuti utange wanamata, waratidzwa kuti uyu ndiye munhu unokwanisa kuenda uchinotaura naye, anokwanisa kushanda sakansela, samentor, iye anokubatsira pazvinhu izvozvo zvaunenge uchiita uchirwisana nazvo. Unoziva chiri kunyanya kundifadza kuda kuti unonamata. Ende rudairo rwako ruri kundirakidza kuti unotanga wazvibvunza kuna musikavanhu, nekuti vashoma vemazera enyu vangataure mashoko ekuti utanga wanamata. Unorakidzwa kuti ungataure nani, tanga wanamata. Hero ujira vadikani, kufoga kana kuwarira, kudenga kune munhu,
kudenga kune munhu. Tikati kudenga pamwe angaite seari kure kure, pauri pananyadenga. Ndozviri kutaurwa namukoma kuda panapa kuti zvizhinji zveupenyu zviri kutitambudza izvozvo tiri kungokanganwa kunamata. Tikanamata zvinhu zvinoendeka, zvinhu zvinopfava, zvinhu zvinotibatsira. Nguva yedu iri kukwikwidzana nesu, tachida kutarisa beneath the veil. Kana kuti pane zvawanga uchida here kutaura pane yatabva iyi. Hold on to me. I think beneath the veil. Toenda pa beneath the veil. I-project ndikaita ne-British Council inge ine mimanzi yakasiyana siyana. Yaita nezvinhu zvakawandiswa. Saka mukuwandiswa imomo pane zvinhu zvakawandiswa ini pandiri semunhu nezvinhu zvakawandiswa munyika yatinorarama, chokwadi chasiri kuona, nezvinhu zvakawandiswa murudo, vanhu vanowandisarana. Saka ndo nyaya dzandaitaura idzodzo. Zvinoitwa sei Naikuda? Zvinoitwa sei? Ndiwe nyanduri ndiuri kuzvipenengura. Zvinoitwa sei? Nekuti kana kunyika kuine zvakawanda, mandiri muine zvakawanda, munharaunda matiri muine zvakawanda, toita sei? Sekutaura kwandaita ipapo paproject iyoyo, ndaitaura kuti unofanira kutanga wabvisa zvakawanda pauri. Ndokuti wazvinzvera iwe wobvisa zvakawanda pauri. Kana wadaro then mukufamba umu unokwanisa kubvisa zvakuona munyika nezvaunenge uchiona mukusangana nevamwe vanhu. Wataura zvakanaka chaizvo, nekuti kana uchinge wazvinzvera ukabvisa zvakashata zviri pauri, kana vanhu vanokuteerera. Nokuti kana ngatimbotorai semuenzaniso kuti pamwe unoba, iwe uchiti vanhu kuba kwakashata, vanhu vanoti asikai apfuma kauyu, atozaza danga nemombe dzekuba nembudzi dzekuba. Anditi saka wataura zvakanaka kuti munhu unotanga wazvinzvera ugoona kuti ndezvipi. Asi dzimwe nguva dzeupenyu ngatiteererei zvinotaurwa nemunhu. Anzi kune benzi rakaudza vanhu muongororo netsvakirudzo kuti imi tizai nehondo. Vanhu vakati akadzoka zvakare akati tizai kuhondo, tiri kuiona hondo. Vanhu vachiramba vachienda, vashomanana ndo vakazoti imi munhu uya ane svondo rese uyu achitaura kuzvihondo, regai timbonoenda kumakomo. Nokuti wakamubvunza kuti iwe toenda kupiko, nzidei muhanda kugomo, aita zvekunge kupenga. Vanhu vamwe ndobva vangoenda kugomo. Vachingoenda kugomo hondo yakauya, vasina kumuteerera vai vakapondwa. Saka isi tiri kuti dzimwe nguva kunyange mumwe munhu achitaura watisingawanzoteerera mazuva ese, ngatimbopai chipo chekuteerera. Ndine mibvunzo miviri yandogara ubvunza. Ndinoda kuti ndikubvunze, asi mubvunzo wangu wokupedzisira muchikamu chino ndewokuti vananyanduri basa ravo chairo raungavakurudzira vananyanduri vari kunze uko, nekuti unyanduri uri pakasiyana siyana, asi basa ravo guru chairo. Nokuti kana muchinge muri mubasa rimwe cheteka, munogona kunge muri vaimbi asi pane pamunosangana sevaimbi, munogona kunge muri vatambi vebhora pane pamunosangana sevatambi vebhora. Panosangana vananyanduri ndepapi? Mukutaura nyaya dzakakosha, nyaya dzinokoshera vanhu vanodzinzwisisa, vanhu vanodzinzwa munharaunda redu. Vananyanduri basa ravo rihombe rikuru kuchengetedza nyaya dzakare, nyaya dzikuitika izvezvi kune vamwe vachazodzinzwa nyaya idzodzo. Ndafarira kuti uri kuti kuchengetedza nyaya dzakare nenyaya dzazvino, nekuti zvino watakagara nhasi achazoita kare. Saka izvozvo zvamunoita zvekudzitora dzichiuya, dzichitora dzichiuya, zvinozobatsira vanhu. Kuunofungei nenyaya yemadrugs Naikuda? Ayo nyaya yakashata singaite. Ndinozvitaura futi mumadetembo angu munyaya dzemadrugs idzodzo. Kazhinji kacho iko kutora madrugs haizi riyo nyaya yatikufanira kunyatsotarisa chaiyo chaiyo. Nyaya yatikufanira kutarisa zvinoita kuti vanhu vazotora madrugs. Ndo zvacho zvatinofanira kugadzirisa izvozvo. Kazhinji kacho kushaya basa, kushaya zvekuita, zvinoita kuti vanhu vazopinda muita madrugs. So tikawana kuti vana vechidiki, saka vanenge vakutora here madrugs sebasa? Nekuti wati kushaya basa. Vakashaya basa, kazhinji kacho zvinova stress, vogara nevamwe pakona, voswera vachitora madrugs. Asi tikawana atinonzi maprogram anokwanisa kubatsira vana vechidiki kuti vaswere vachiitawo something.
akana zvidhara zvako kumadrugs kana zvidhara kuti kuti wawanewo watsvagawo zvokuita zvinovabvisawo imomo mumadrugs imo. Ndizvo zvawadiwa tariri, achisi chikonzero chekuti anzi ndashaya zvokuita, ndashaya. Hakuna munhu anoshaya chokuita mukati muupenyu. Imboona zvimwe zvaungaite. Hongu tiri kutsvaga basa rakuti ndiwane chouviri, hongu ndiri kutsvaga, asi iwewe unofanira kuti urarame, haufaniri kuti ufe, nekuti ukafa iwewe zvese zvacho zvamuri kushuvira kuti dai zvagadziriswa zvinova zvaponja. Saka isi tiri kuti panyaya yemadrugs ngatitangei tararama, tozoona kuti nyika inotipei kuti tiite, nharaunda inotipei, iwewe semunhu, sedunga munhu unoitei. Handitika, asi kurarama ndiko kukuru, nekuti madrugs anokuvadza upenyu hwemunhu. Rufu ukangoona watangisa madrugs chitogara wasarudza nzvimbo yako yekuti kana ndazorora mundizorodza apa. Yokupedzisira unofungei nesocial media? Nekuti unoita semunondo unocheka kuviri, sesword inocheka kuviri. Zvakanakira nezvakaipira social media ndezvipi kuda? Social media yakanakira kuti fanike kana uri munhu anoita zvokuda kutaura nyaya dzako, uchitaura netembo dzako sakuda, unokwanisa kuwana vanhu vakawanda vanoona mabasa ako nezvaunenge uchitaura nezvaunenge uchiita. Uyezve yakashatira pakuti vanhu vari kuedza da kurarama upenyu usiri wavo, nekuti vari kuona upenyu vamwe vanhu, and vari kupedza nguva futi vachiswera pasocial media vasiri kuita kana chinhu zvine musoro neupenyu wavo. Saka zvakashata plus zvakanaka futi kuva pasocial media. Wataura zvakanaka, wataura zvazvakaipira, tinokutenda, wataura zvazvakanakira, asi manzwa zvimwe zvinototirwadzawo kana zvinorwadza vanhu vakawanda, kuti zvizhinji zvatinoona pasocial media handizvo zvechokwadi. Munhu akatenga motikari yake inoiswa pasocial media, akatenga imba yake inoiswa pasocial media. Iwo kana usina, hanzi usapiwe pressure nakuda, hanzi usapiwe pressure, nokuti zvimwe hazvisirizvo. Noti kuzona mumataundi kawo munomu matinofamba, munhu anongosvikopikichwa akamira paimba isiri yake, munhu anongosvikopikichwa ari pagarden risiri rake. Iwe zvokunetsa, asi kana uchinge waona zvakanaka, zvigadzire, usumudzire upenyu hwako. Ndinoda kukukurukudza kuda kuti nezera rako mwanangu uri kuita basa rakanaka. Mwari vakuropafadze, vakushuvire kuti ugoenda pakuru, nekuti kana matanga kudzitaura ngano nhasi, namangwana muchadzitaura dzigorapa nokubatsira vanhu vedu. Ndinotenda nouvepo. Ukangoona wauya pano chete, tanzwa ngerengere yasvika yekuti uri kuita basa rako rakanaka. Vadikani, tinokutendai nokutandadzana nesu. Tina nyanduri wedu wechidiki anga achitaura mashoko akadzama-dzama kuda rice. KuZimbabwe kuno kwatiri. Saka tiri kuramba tichingokurakidzai kuti kuno kuZimbabwe tinazvo kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri muMaisamba Show, chirenga zuva cheya chinokwikwidzana zvakanyanya nesu, asi hatigoneka kupedza tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai iwaya ekuti tigone kutandadzana nepasi rose. Nedandemutande zvinoendeka, zvaendeka. Maisamba Show is powered by Dandemutande. Chirenga zuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.